reward have been given to Mordecai for this. That kune denga rinorangarira. Mordecai was a gate man. Mordecai aigara pagate. But Mordecai aina matamwari. Aina matamwari vanorangarira. Unogona uri gate man. Unogona uri house girl. Unogona uchishandira munhu. Unogona usina basa. But kwaita denga rinorangarira. Bible kutaura the background ya Mordecai. Kuti and the king said, Zareva kuti Mordecai pane chinhu chaakaita ndokubva changonyorwa mumabhuku. Panguva iyoyo akanga asina kurangarirwa. But Mordecai aida Mwari. Mordecai ainamata. Unonzwa Bible rakutsanangura zvikanzi kwakange kuina Hamani. Hamani akanga achitonga mazuva acho. Pamwe mazuva ako kune vari kutonga vanokutongera utsinye vasingazivi kuti mauri una Mwari vanorangarira. Kune mumwe munhu anongodzikisira vanhu. Kune vamwe vanhu vanotarisira vanhu pasi. But yanhasi ndati kune denga. Kune denga rinorangarira. Apatimu yanhasi apane munhu ari kufanira kurangarirwa. Oh shatamahaya. Kuna Mwari anorangarira. Mwari anorangarira nemabasa. Mwari anorangarira nemereji. Mwari anorangarira neutano. Mwari anorangarira nemukana. Mwari anorangarira namavhisa. Mwari anorangarira nemastendi. Mwari anorangarira nerudo. Mwari anorangarira neutano. Denga rinorangarira. Amene wandiri kuparidzira kuti iwe uchakwira ndege nekuti kune denga rinorangarira. Iwe uchanzi may you kiss the bride nekuti kune denga rinorangarira. Uchaparidza musiki sport nekuti kune denga rinorangarira. Uchionekwa semunhu kwakazvarirwa nekuti kune denga rinorangarira. Unozivaga kunyange vanhu vakakushora vakakutarisira pasi but Mwari zvakazvidzika. Mwari zvakazoreka. Ndozvaanoda Mwari. Hazvinei vakakura uchitambuka. Hazvinei nanhasi uri kutambura. But kuna Mwari anorangarira nemari. Unongoti Mwari ndirangarirewo nemari. Kuna Mwari anorangarira neutano. Mwari ndirangarirewo neutano. Kune Mwari anorangarira nevarume vane rudo. Ndikutaura asina kuroora. Asi akaroorwa chinamatira vakwe achinje nezita raJesu. Nekuti kune denga rinorangarira. Kune denga rinorangarira. Kwaita Mwari anorangarira. Vamwe takatopiwa maboundary mukati. Seninda ndakatopiwa boundary. Kwandinobva inini vaitodeclare kuti auroorwe. Asi ndakukudza nezvedenga. Unogona ukaita situation yangu una sekuru vaitobheja mberi kwako kuti iwe hauroorwe mufanirwe uchapfira uri zhure. But kune denga rora hure riya ndora akuparidza. Iyo maziso mavanonga. But ndakange ndisiri hure. Hatina munhu wandakahura naye. But vasekuru ndo vaitiwa uchaita hure. Vachiti unopinda mubhawa. Handina kuzoti denga rokuti wahute hure. Denga raiti uchabata maiki. Denga raiti uchaenda nenyika. Uchitaridza shoko raMwari. Unogona vanhu vemuraini vakakuti chihure. Vanhu vakati uchamitiswa. Itsika yevanhu yekutaurisa. Itsika yevanhu yekupopota. Pane mazita atakapiwa. Vamwe takanzi mbavha. Kwete kuti tainzi mbavha. Ndatinini vainditi uchaita hure. Kwete kuti ndakahura. Asi isaizi yavo nepfungwa dzavo. Chandinoziva maonero evavo.